Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoi nhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita Timu yangu ndeipi? Mukuita sei? Tadzoka zvakare zviri kupisa naSkimbo. Aiwa zviri kupisa toita sei? Chokupaipa. Sachapinda pane zviri kupisa zvanhasi mungobaya chi pacha subscribe so that musare pane zvinenge zvichiitika chi zviri kupisa handiti. Tichipinda munyaya yedu yanhasi ndiyo nenyaya yekusiririsa nyaya yoda kuti tibatane semhuri yeZimbabwe tichinamatira mukoma wedu Giringo Lazarus Boora yasironzwa mushe. Tazoona Kapfupi akaenda nomuona nezuro mushure mekunge Kapfupi abva patotaura kuti iye ada kuzviuraya but akazoona kuti aiwa kuzviuraya zviiti akazokwanisa kumbonoona kuti mumwe wake asozwa zvakanaka mapicha zva muri kuona ari kuda pascreen penyaya tichingotiwo Mwari ave naye isusu chamiso mumunamato handiti tichifambira mberi nenyaya dzedu koita nyaya yanetsa nyaya yanyasha nyasha small house yasoko kana usiri kuziva nyasha small house yasoko uyu musikana uyu musikana akabuda pavhidhiyo akachendera paindaneti achitaura kuti hanzi inini ndiri small house yasoko ende soko vanotapira ndichaita mboona vhidhiyo iyi tisati tapinda panhanga nyaya penyaya yedu because nyaya yacho taifambira mastreets chimboone vhidhiyo iyi. This is Nyasha Chantel, aka Smalls, Soko Mukanya. Ndimi mega Soko munonaka. Nyasha, ukutemesha mari yangu. Chii chakaitika? Chii chakaitika? Chii chakaitika? Right. Saka nyaya iri panapa vhidhiyo yakazosvika pakunolekiswa nevamwe vakanga vachibuda zvakasvika pakuti musikana uyu akatadza kuzvibata pamacomments aikomentwa nevanhu uye musikana uyu tazofambira nyaya yacho musikana uyu anga ari pakati peda kuroorwa oita muchato then pakabuda vhidhiyo yemukomana vaida kumuroora obva ataura kuti aiwa iwe wandichakude handiti izvi zvakazosvika pakuti musikana uyu akasvika pakuzviuraya saka zvisinei ndo nhau iripo panapa musikana uyu taura kuno hapachisina akazosvika iye pakumwa mushonga wesora uyo akazonofira kuchipatara uyo ane mamwe mascreenshot atinawo panapa achakuratidzai achitotaura neshamwari yake kuti aiwa inini ndakuita zvekutozviuraya panapa achitaura neshamwari yake yange iri pavhidhiyo inonzi Ivy iri ndo screenshot ramuri kuona ndiye musikana uyo anonzi Nyasha aitaura naIvy achitaura kuti aiwa inini ndakuzviuraya ndakundikana ndazvitadza izvi zvine mimo zvoti zvoenda nekupi akomana aka ngachijako chiziya pekugumira handiti vasikana vejakwa vari kuchinhoi caves kupacha mheno change iri pachechi pakavejakwa achifarisa kudesoni then vamwe vake obva walikisa mheno chakalikisa pari zvino uri kufila sei ukunzwa sei Mungu wako abva atisiya uchifunga kuti uye wazvigona waiziya saka chambei pane zvakanaka zvisinei tongoramba tiripa pane zviri kupisa naskimbo tosangana muchikamu chinoteera musana muchiona vhidhiyo kubva kuna Ajax tosangana vachi pachikamu chinoteera keep on subscribing. Riverside Awareness Music. Tinowina here boys dzangu, tinowina here timure kushuga, tachinja musambo, tadhonza tambo. Mudhara Ndugu. Shungu ndaive nadzo mudiwa kubva kare, kuzama kubatanidza kuti ufare, asi zvimwe zvinhu zvacho zvine nharo, zvinongoda kutishaisa mufaro. Ndozviziva kuti kuchata unodavo, neni kupinda muzvitsatsvene ndinodavo, asi homwe yangu ine bovo. Nhamo yanyangira serukovo. Ndakanga ndaronga ini ndakanga ndafunga iwe ukati mari iripo kana pfuma iripo baba vandipa mbudzi imwe nehwayana hanzi pekutangira watopawana wotokwereta mombe imwe kwava moyana ende ukasadaro unofa usina kuwana wotokwira mugomo woti mwari wee chenesai nzira pandichafamba wototsanya mazuva manomwe pinda musango kuti zvinhu zvigofamba ndaka. Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro, pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoinhau dzeshona kwete chindau, dzichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita.